Dawn. Ndimarova kama celeb. Maceleb udiyo. Inzonze kana zauto rinaruva ma. Iyo ndo one problem. You are not him. Unotoda kuti Jesu uye chaiye akudze kuti ndinotopisa zveshe. Upisa ube pasina mari sha. It doesn't make sense. Mimi katika mai chete. Same God vakusimudzaika. Same God achakupai mari. Saka tika mai. Tomboti. Ari sei Pablo. Pablo ani 4 days ava pateni pangu. Andisitozoda kugara office zvinemukadzi wake. Patika. There's a big secret ndakachengeta all this well. Para kundiremera. Secret? Secret ye. No serious. Remember I like you. I see. Jesus. Utiko. Nduzo rujoga. Sha, ansitombojuka. Nditori serious. Iwo wazona kuphi? Wazidana. Uditsa phone yako nekuseni. Tondudza zvimwe ke. One. Ndakatambomwenyesha. Awusoda. Iwe. And I want to thank you. Ye bondo kubata. Shikana bajeli ne. Ora. Vivinga. How one? Deka pasa pasi. Yonzo na tashuro umashotsu. Apa ngama wanda wakadzwa. Ndawanyatso ndashumba chezvezo nokuti une dzungu iwana kuchifamba ukatarisa kupi chikwe papa ubva wapara undonzwa kutotera moyo kaendeni utoda usare wegani ute zvaunoda papa kana ndichingojunga aonewe papa zvaunenge wagadzira gadzira kuenda fambe zvamuda Kodi. Iskanish koma. Rupura. Kopare seba de. Apa jen bembo. Ali. Bakul. Bora. Hey, inzo. Mkomana uyo wakandipa mapepa zake wewe. Anogara kupi? Pablo. Agara kuzasi kuzimota uko izvo zvaipa demba. Lise nemukadzi wake. Mukadzi? Ukuti mfano akarora. Mukadzi zvifunga zvekuma 2 or 3 months vari. Singosingazivi. Saka ndikuzvinonokera. Ndakufanira kutora. Aiwa. Iwe waona manje. Ndiwe waiti wakaita rafu bebe. Iwe chingo ramochisa effort yekumuona musanga. I've tried everything but I haven't done anything. I think
maparents akanenge akatomilisa kumira. Mushe? But not too much. Saka mati toile se arba de ngoma na tona to ile zo no mo na mti ayi. Pablo. Pablo. Zimbabwe idiki shu. Imagine dendeta lubita shosho ine mebai. Tezosangana kudai so. Pablo. Uyu ndio tunaenda kama mapepa hapo. Sakani ya ndoto. Maparents kwangu. Maparents wangu wakashaika. Mama ndio wakatanga kushaika. Ni baba wakazoshaya 3 years back up. Ngoya COVID yayi. Alright. Idzoka mtara kwa satashaya. Akasiya tinga imbo. 8 room house. Imba? Imba chaiyo. Nebasa rana mdara wangu mukuru. Petso. Akatenga imba kwandiri. Akauya kwandiri 3 years ago. Akatonyoresa iwewe is next of kin. Ndiro stara vaishandisa rekuti petso. How come? Chinzoka, yeye mangwana ndio yakuzokutora. Twenda huko. Pablo, to make it official. Kule. Aita simu. Pablo. Ishamwali. Kufanya. Ishamwali. Andi satendambo wana moyo sewa mai mama let go me andi rosita good times mama makamira neni the love fire for you mama imagumi na inyedenga bango wetera sana pakumi makandida ndichiri mudumbu wezimu fumba we bangwenda iso mutori Aswa kushuta mbanje kani. Andakubvunza munhu. Andisiri ndakumutsa kuti udidze maruvere. Mbonzo ikaka munhu. ndichiri mudumbu wezimu fumba we bangwenda iso mutori we ndakaita abosha ndakatoenda nepamwe asi makaita ndirarame mama Serodar, wakatedza kuimbira musikana wako apa chimbo chesori. Katwalipo moms. Yese praise mire munzo. Unotogona zvauri nechipo nemwanangu. Sure. Unogona iwe. Amaita maso. Can we dog see? Alright. Mama makamira neni the love fire for you mama imagumi na inyedenga bango wetera sana pakumi makandida ndichiri mudumbu Wamchifana misipomeni uzimanywana. Awajaita.
Hello? Hey, Dave. What you don't want? Okay. Right now. Okay, just give me 10 minutes. When I tell you. Baby, Jen, And they move in there also. should I be worried? No. Serious. Sarah. Dokuona. Tell the There's no need. The only friend you may punish hands. Hi, boy, if you insist. Okay. Saka ndokona time kanoti mangwana. Okay. Unongondudzewo kana wafree. Ndaisambofunga ndichachema nemujolo kuswera ndorara ndichitema nemusoro. Dave. Dave, what is it? I'm fine, says all going to punish you. Yeah, I'm sorry, Shani. Sorry for what? I messed up, Shani. But what? But what? Taurisa nyago nsumbo bunzwe. You still have space, Murumango. And I love you. Case. Doroti sorry. I'm serious, Shani. And I promise to teach you like a queen. Manja, it's too late, Shamani. Already in my summer, I'm going to treat you like a queen. Saka, shut up. Bye. Oh, my baby, I'm sorry. Sorry. Did again, sorry. Did again, sorry. Sorry. Zvemoyo, Zverudo, Zvemoyo, Zvemoyo, Zverudo, Zvemoyo. You're done. Care about a lot as long as Isha, my baby. Isha, jiwe wandoda, unedoro chena. Mana gara na su far so dai. Very much. Maximum. That's why one is on the popular the maximum. Dude, I don't want the biggest surprise for you, baby. hoje uma surpresa gosta ngarini. Nasi baby. Just wait and see, baby. Don't tell you. I'm talking about us. And I'll lend us. Asi Pablo ukuthi zvimbanje kana. Kochi. Boze. Uzoreza uzona ku. Just wait and see, Sha. Ko people. Ko trust ka kukeka kama flash kana. Wena ndakapfeka we. Mashota azonyanya kana. Ndazviziva kuti hakuna chimwe kutongonyengerwa trousi iroro. Okay, fine. Mina nditarisira. Aiwa, kari paiko ndinentoa. Mira nditako. Mira nditarisira. Ndazviziva. Kiki. wapindira vabhavati kaungena bafela balasinhliziyo tenderera ndanyorera iwe wenziyo. Sorry, Shamara, about Michaela last time. Yakatopera kudhara nyaya. Ndikatowana basa ka. Plus futi I found out I was chasing someone's dream. Koke izari kupika. Atika. Ndio wani munhu cheta kuza kugara papo. Kunyepe. Akusi. Kwa mama tukudiho. Badza sheti kusendere.
Im. Uyasi kimwere mkazi wa Pablo. Ndiye. Uyasi sikero. Unomziva? Ayo imi ndokubata gani manye pate. Ayo ndokubata. Sha utombatsira Itomanya. kwa izia. Manyisa. Toipa. Komeni? Ya, bo. Ko mnabula na Pablo mamone? Ndi. Oh. Ko yako naye? I don't think so because nantu kusema. Okay. Notudione video. Mimi izayi mimi. Anti. Timiriye Pablo. Tokumbiro regerero. Wewe ndinokuregerera ichi. Ngatimire Pablo wachinasvi. Doubt. Mimi izayi timirire Pablo wachinaita se. Awi. It's not choice. That's the choice. Mirire Pablo wachinasvi. Cheti. I'm sorry nokuthi amsango yakho. What do you mean, Shep? Sige. This is my husband to be. Zvemoyo Shashitanji. But I wanted to marry you. Shanti, please. Mdara, vatara mwana mazvinzo mdara. Takanga tarangana nini newe atife takasiyana iwe nini newe takanga tarangana iwe nini newe atife takasiyana iwe nini newe I think so. Na ishi yesu sio faru watu baby. See baby. Njoo mfeso yakazondinonora kapa ngrikini dzadza. Pasikanda udzadza. Kiki. Sige. Kasma zira. Why me? Why me? Why me? Sige. Anje mnomega mtanga. Hey, I told you. Tingoya mara kashiga. Nosangana. Gera. Ndiye mwana wacho. Gera. Saka mwana. Aswang.